Ndirimo muri Zimbabwe mumatare asekuru Hungwe. Ndoda kumbotora mukana wekuita hurukuro na baba vari panapa. Ndinzwe kuti chii chakawasunda, chii chakawapusha kuti vanga vachisvika pano pasekuru Hungwe. Baba makadi zvenyu? Tiripo muri Zimbabwe makadiwo, tiripo mukoma. Tinofara chose. Right, ningade kuziya baba kuti imimi zita renyu munonzani, munogara kupi? Ini ndinonzi Tatenda Matongo. Ndinobva kumasvingo. Alright. Kwa Gutu. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Right, chii chakakupushai chaita kuti munge muchisvika pano pasekuru Hungwe? Ndingati ndichikura ndakafirwa nevabereki. Ndafirwa nevabereki. Ndakasvika pakusara ndiri nherera ndine makore anosvika ndofunga 15. Saka ndadaro vanasekuru vangu vakabva vati, vokwana mai vakabva vati handei unogara kwedu. Ndikati ina handigari kwasekuru, ndichagara pamba panapa. Sokuti mai ndo vakanga vapedzisira kushaika. Ndagara pamba paya vanhu vakapedza nhamo ndokubva vaenda. Ndokubva ndasara pamba paya ndokugara. Ndokubva ndafungisisa kuti chii chakaita kuti inini ndisane ndisina vabereki ndiri zera iri. Ndokubva ndangonzwawo kwainzi unogona kuenda kun'anga kana kuchii kuti ubatsirwe pane matambudziko aunenge uchinetsika nawo kana usina anokumiririra. Ndokubva ndasumuka ndakananga kuChipinge. Mari yakasiyiwa nababa iripo pamba. Kubva ndasumuka ndakananga kuChipinge. Ndanosvika kuChipinge. Ndakanosvika ndokubva ndanoona n'anga yaivako kuChipinge ikoko. Ndokubva yanditaurira kuti yaizondipa mushonga ichindiratidza vanhu vakanga vauraya vabereki vangu. Ndobva vati vachandipa mushonga uyoyo ndowandichandishandisa kuti ndibate vanhu ivavo. Saka ndakapihwa kamuti kakanga kari kapenyu kegirini, munokaziva kai. Kanga kangoita kangorerekerawo kakabhenda asi kairatidza kuti kumusoro kwako kwaiva girini. Ndapihwa mushonga uya ndokubva ndanzi mushonga uyu unonousima paguva rababa vako. Ndaenda nemushonga uya ndanoita zvandakanga ndataurirwa nasekuru. Ndokubva ndasima paguva paya. Ndakanzi unoudiridza after 3 months. Mushure mekubva kuusima. Mushure mekubva kuusima. After 3 months ndakanzi nini uchaona zvibereko. Kubereka kwaunenge uchiita ndokufa kunenge kuchiita kuona kwaunenge uchiita vanhu vakauraya vabereki. Ndanodyara mushonga uyawo. Ndakamira ndofunga after 3 months. Ndokubva ndachivhunza kuti ndoudiridza nei. Uku waiva kuguva. Hanzi pauchatanga kuudiridza ndopauchatanga kuona vanhu vaya. Ndokubva ndachienda kuguva kuya after 3 months dziya. Hameno chakangonditumawo ndakaenda ndine mukaka. Ndokubva ndasvika ndokudiridza muti uya. Ndakanzi kana wadiridza muti uyu uchapatsira mapazi. Kana wapatsira mapazi iwe uchakwaura dazi rimwe chete wozonouvesa moto mandaivesera moto. Ndichitora madota ndichinomarasa. Kana ndichinge ndakutanga basa rokutevera vanhu vangu vaya vakauraya vabereki vangu ndichiuraya. Bhozi mushonga uyu wanga wakasanganisira uroyi. Pakuupiwa kwandakauita. Ina handina kuziva kuti mushonga uyu wakasanganisira uroyi neuroyi. Ndokubva ndachinodiridza muti wangu uya. Ndokubva ndaita 3 days. 3 days ndakawanika muti
wava nematazi anosvika 5 uine zvibereko zvakanga zvakangoita zvakaita kunge mukombe. Asi apa imi menge manzi muti munodiridza kwe3 months. Ndakangonzi chete muti uyu kana wautora unousima nhasi paguva rababa wako. Wausima uchaudiridza after 3 months. Okay. All right. Ndakabata. Saka ndakanzi paunouya kudiridza muti uyu uchangowanika wakadi uri green. Ndokubva ndachinotora dazi riya, pandakatema dazi rangu riya ndokunorisvika ndokuvesa muchoto. Ndavesa moto muya, pandaivesera moto ndakanzi kana wabvisa madota ayaya unomachengeta kana kuti unomaisa panzvimbo yaunorasira madota. Kana wakuada wakuda kutanga basa unosvika wozora madota ayaya. Saka the moment yandaingonozora madota ayaya kumeso kudai so, ndaibva ndatanga kuona hama dzangu dzese kubva kunana vatete ndichisvika padzimba dzavo. Ndaitanga ndaenda kuguva rababa kuya. Ndanosvika paguva rababa paya ndotanha shizha ndoriruma mamwe ndoisa muhapwa. Ndotosumuka ndakananga kunzvimbo yandoda kuenda. Saka ndakasvika pamba pavatete vangu ndokubva ndakatungamirirwa nababa. Kune munhurume aifamba ari mberi kwangu akashama aine tsvimbo. Saka ndiye ainditungamirira achindivhurira mikova. Saka ndadaro ndakabva ndauraya mwana wavatete. Ndauraya mwana wavatete paya ndokubvapo ndokunouraya imwe hazvanzi yangu nokuti akasiyiwa tiri 3. Ndokubva ndachinouraya imwe hazvanzi yangu ndokubva ndasara tava ini tiri vaviri nehazvanzi yangu. Anova ndiye andiunza kuno kudare akandizivisa pamusoro pezvedare rasekuru Hungwe. Saka ndadaro ndakabva ndaenda kumba paya. Ndagara makore zvinhu zvangu zvingondishandira zvichingoita. Maererano ndaiti ndikada chandinoda ndainanga kuguva kwababa kuya ndonotaura chandinoda. Vaindipa chiwoko chavo chandaifamba nacho, ruoko rwavo. Ko pane chida kubvunza ndepekuti ko imimi pamakapiwa mushonga makanga mapiwa mushonga zvichinzi muone wanhu wakauraya baba wenyu, ko pahama dzenyu menge makuzouraya sei hama imimi nemushonga uyu? Vakanditi ivo inini ndakaenda uku ndine shungu dzekuti ndinoda kuitirawo zvakaitira vakauraya vabereki vangu. Nokuti vakandisiya ndiri mudiki ndisati ndakuziva. Saka ndabva paya ndokubva ndachizoenda kumba ndagara makore angu zvakanaka, zvinhu zvangu zvingondifambira ndisina chandinoshayiwa. Pamusoro pekuti ruoko rwababa ruya rwandaifamba narwo waifamba uchitora mari dzevanhu muzvikwama, waigona kundiunganidzira mari dzevanhu muzvikwama. Vanhu vanenge vari panzvimbo yandinenge ndasvika. Saka ndokuchibva ndagara zvinhu zvingondifambira zvakanaka ndichiuraya. Ndanti kana ndikada kuti nhasi ndoda kuuraya munhu haasweri. Ndikangokutarisa kudai hausweri. Ndikakutarisa nemaziso angu kudai so hausweri. Ndikangovimba chete kuti ndiri kuda kukuuraya zuva ranhasi, hauna zvaunoita, hakuna kwaunoenda. Saka ndagara paya. Saka pakazonzi ndakazonzwa handina kuzozvinzwa inini kuti zvakanzi mishonga ichidzoka kwamakaitora matakaitora. Nokuti kudanganga yanga yaona kuti makore akoromoka here kana kuti. Ndokuchibva ini ndakangokondinya ndine mushonga wani mwene mushonga wenyu ndichingoti unoshanda semashandiro andaisingodi. After 3 months dzangu ndoenda nemukaka wangu ndonodiridza. Ndowanika maruva angu aripo nezvimikombe zvangu zvandaifamba nazvo. Saka ndazotambudzika manje muchiro mekunge mishonga yanzi ngaichidzoka indisina kuzvinzwa. Mushonga uyo wakanga usingachashandi zvinhu zvandaiita inini zvandaida. Wenge wakuita sei mushonga? Mushonga uyu wanga wakuti
ndikaenda ndikanodiridza. Ndinoita 3 months ndichirumwa mese mumaoko nemumuviri kusvika mumusoro ndichita maronda mumusoro mangu. Saka mushonga uyu waindinyepfura zvamunoona izvi maoko awo uchindidya izvi kwakutopora nenyaya yekuti ndakabatsirwa nasekuru Ungwe. Saka ndadaro manje ndobva ndagara ndobva kwaimwe hazvanzi yangu ndobva yanditi chii chanetsa mukoma. Ndikati inini zvinhu zvandinetsa kubva pakashayika vabereki vedu, iye ndiye anga ari mudiki kwandiri. Kubva pakashayika vabereki vedu ndine zvandakaita asi handisi kuchaona kuchafamba kwazvo. Zvinhu izvozvo zvaitibetsera maringe nekurarama kwandaiita ini newe tiri pano pamusha ndichikuchengetai. Ndobva wanditi ini kuHarare kwandinogara uko kuna sekuru Ungwe. Tadi kumboenda kumatare mumbononzwa kuti chikamu chenyu chakamira sei mumatare asekuru Ungwe. Kusvika tasvika pakuuya kuna sekuru Ungwe. Tauya kuna sekuru Ungwe. Ndakavatsanangurira kuti mushonga uyu wakundipandukira. Ina handichaudi. Nokuti wakuti pandinenge ndanodiridza paya zvandinenge ndataurwa zviya. Kuti ndizovata manheru acho aya kusvika 3 months dzese dzapera. Ndichingomuka ndiri panze pamba pangu kana kuti paguva rababa. Apa ndichiryiwa ndichita maronda muviri wese. Pakaipa. Right. Saka sekuru Ungwe wakakubatsira sei mauya kwavari? Sekuru Ungwe takati tasvika semunhu akasvikawo nehazvanzi yangu yakandiratidza kumatare. Vakabva vanditi muzukuru tinoda kuti tiinde pamusha pako. Ndokubva vachienda neni pamusha. Ndobva vasvika vakanditi muzukuru pinda mumba makomo. Alright, automatic stop. Tofurira mberi. Sekuru Ungwe wakabva vati muzukuru pinda mumba makomo ndobva muri kutangira. Mira. Ndobva vati muzukuru pinda mumba makomo. Ndinoda kuti uye nemushonga wakanotora. Ndokubva ndati sekuru ini mushonga uyu ina ndichakwanisi kupinda mauri. Nokuti ndiri kuti ndikavata pano pamba ndapinda mumba umu ndinomuka ndiri panze kana kuti ndinomuka ndiri kuguva rababa. Uye ndinodyiwa usiku hwese nenyoka ndichinanzwa maoko zvese muviri wangu wese nenyoka ichindinanzva zvokuti pamwe pachona ndinopedzisira ndakurwadziwa zvokuti handikwanisi kuti ndirare kana ndikada kurara mumba imomo. Saka ndinotozobuda ndonogara panze kana kuguva rababa ndokwandinongomuka ndiri. Aiwa, tinotenda nekutsanangura kwakanaka. Saka dambudziko redu iri mabatsirwa nasekuru Ungwe rakapera here? Ndakachibva ndanotora sekuru Ungwe ndokuenda navo kumba. Sekuru Ungwe ndokusvika neni pamba paya. Vasvika neni ndobva vandibvunza zvavakandibvunza zviya. Ndokubva ndati handikwanisi ndokubva vachindibatisa tsvimbo yavo. Ndokubva ndanotora chakaita chimuti chaiva mubhotoro rekoko. Asi kuti ndizive kuti chimuti ichi chakakwana sei mubhotoro rekoko ichi chaigara pasi pemubhedha wangu. Chakakora kumashure uku kumusoro kwacho uku chakangokora asi muromo webhotoro uri mudiki. Saka ipapo ndakatadza kunzwisisa kuti zvakaita sei. Ndokubva ndaenda ndakuchinopa sekuru. Sekuru ndobva vandigadzirira ndokuenda neni paguva rababa vangu ndokunondibikira poriji. Poriji iyi ndairya nekuseri kweruoko. Saka pandakatanga kurya poriji iya nekuseri kweruoko ndichirya poriji iya zvakabva zvatanga kuita wese. Ndobva ndati sekuru ndakurwadziwa zvakanyanya. Handifungi kuti ndichararama. Sekuru Ungwe ndobva vanditi ndokutopora kwacho muzukuru. Wakanga wakabata mishonga yawakaromba haitenderwi.
mishonga yako yanga yapedza vanhu vedzinza mumusha. Ndikati sekuru ndakurwadziwa, ndinokwanisa kuti kuti ndichararama. Asi ndakazoti ndasiwa nasekuru Ungwe paya, ndagara mazuva 3 pamba paya, ndakatanga kunzwa munyama dzangu kuti ndatova munhuwo, ndakukwanisa kufamba kana kuinda kwandinoda kuinda, kana kuti ndigadzirise zvinhu zvandinoda kugadzirisa muupenyu hwangu. Saka ndauya kumatare asekuru Ungwe kuti ndizotenda kuti sekuru Ungwe tinokutendai, munotichengeta. Tinotenda zvikuru. Right. Sekuru, yeyo nyaya iyo yandiri kunzwa kune muzukuru, zvakaitika zvechokwadi ere zviri kutaurwa nemuzukuru izvi? Muzukuru akanga achishupika uyu, achitambudzika kusvika akanditora, achiti akaromba kwandunge. Ati akaromba kwandunge, akati handida kuzonzwa kuti ndunge akanditi ndidzose mishonga. Alright. Ndikamuti muzukuru, nyaya yako ndogona kuigadzira. Zvishwa nyaya yake ndakaigadzira. Kusvika ndakasumuka naye pano, ndikaenda naye kwaGutu musha kwake. Ndikasvika tikanotora mushonga waanga akaromba. Ende mushonga iwoyo une vanhu vawakauraya. Nekuti mukati mebhodhoro iri maiti une ropa revanhu vaanga akatiuraya, vaaitoshandisa iye pake zvake. Alright. Nauyoyo ari kutaura nezvainyaya yakaitika, ndakatoisimukira ndakatoiendera kwaGutu, ndikasvika ndikaigadzira nyaya iyoyo. Ndikaenda naye paguva rababa vake, tikabika porridge kunze kwakuchena kuma2. Ndikamuti idya nekuseri kweruoko uko. Akadya porridge iya nekuseri kweruoko. Ndikamuti kukwana kwemazuva 2-3 aifambwawo zvekuti apa pamuri kuona akagara apa aizvongonyoka achiratidza kuti munhu ari kurwadziwa. Muviri wake wanga une mavara. Achiratidza kuti munhu ari kushupika, munhu ari kushushikana. Asi zvisinei, ndakamubatsira kusvika ave zvaave, kusvika asvika paasvika apa. Saka ndomataura andingagona kungoitawo pachidimbu chemuzukuru wangu. Aiwa, ndinotenda sekuru. Right. Mashoko ekugumisira ndisati ndabva panapa. Mashoko apa muri kuda kutaurirawo kumhuri yeZimbabwe ari kukuonai nhasi. Ndinoti mhuri yeZimbabwe, munhu ngaazvishandire, adye cheziya rake. Musabata uroyi kana kuenda kune vanhu vasingabatsiri. Uyezve vanhu vakabata mishonga, vakabata zvinhu zvisina kunaka mukurarama. Ndaikumbirawo kuti kana maikwanisa kuona nhamba dzasekuru Ungwe mubatsirwe, nokuti zvechokwadi inini ndabatsirika. Ndandisingachakwanisi kurarama mumba, ndandisingachakwanisi kuti ndigarewo pane vanhu. Ndairumwa mumwiri mangu nemushonga yandakanga ndaromba. Alright. Aiwa, tinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka.